nanga gochero zviri kuvanetsa saka uchona novachingoti pachingobukura kupererwa nezvekutaura timu yacho yeseka yavafanira kuisa mabhuza kuti ndo vaakutambira national team kembo muhadhi zvoenda kwakadagwa pakaipa kutora mabhuza emubudiriro kwakuendesa kuafcon apana kana hwanda necrew vese vari kungodhodza vanhu zvokuti munhu ari kufara izvezvi kati kushuko vari kuti at least vanhu vaakuzvionera kuti dai varambidzirei vakomana